Say what? Regaidzi veshiri mazai ana muto. Mukasadai tingakusungisai say what inoti shikangodai kwatiri pa 57749. Yoti kwete kunaradada makoronyera nomirira korovera chimbunyikidza kodzero dzemwana sikana. Makanzwa kwake kuchema, rake inzwi mukarinzwa pakushaiwa tariro. Wake mutoro ndimi makatura, dande mutandere upenyu web for life ukava utiziro. Munovadana kumunanga kusodzeredzera tsika namagariro, vasarasa hunhu ramangwana ringavavavira. Kuzvibata chikava chimbo chamunhu vaimbira zuva nezuva. Ndinoziva munyarari taurai nedzangu mhandara. 577 muchiwapa mhinduro dzinonyaradza marwadzo. Anodedzera mwanakomana, pakupererwa nemano achida enyumanzi, pakufungisisa achida renyudonhodzo, pachivara makatidedza semugota, toungana muchitipanga mazano, mune zvitubu zvinosinina uchenjeri, munotirerutsira isu sevarume, mukukura tiwane ungwaro, pakusarudza gwara tozviita muuchenjeri, munotidzidzisa kutakurira namutoro, anofunganya, ari munjovera anochema nemujolo, sedakataka takataka muchititandadza, mune rurimi rwakapfavira vacheche, sewati, mushonga. Norapa, ipapo, ipapo. Inzwai muzvikoro zvoweita. Tatata vagara tatata vechidiki safata. Marizo senda tichakata sechakata. Sakanda pota kwa muri chisabata. Ndinoreva chia chekusazvibata. Kunyanya makabatwa nezvinodhaka. Zvipepa zveukoshwa chifambai makabata. Kuitira kana zvakubata nana marujata. Musatya kureva nhunha ingava gonoria syphilis changuroiti kana herpes. Ihappy happy kumarizo senda mapiedjuketas ariko anokunyaradzai. Wapererwa nemano vanokukanzelai mazano vachikupangai. Tinokubatsira vanoti kwatiri uyai. Kuzvibata vachikuyeuchidzai kukoshesa utano vachitidzidzai. Vane pfungwa dzekuzviuraya saka imbomirai zvinotaurwa nesewati inzwai pa Facebook, pa Twitter, pa WhatsApp, pa Instagram, pindai magrupa wese joinai. Saka wese vechidiki nevechikuru vanochema ndiri kuti nyararai. Zvinotaurwa nesewati ndiri kuti inzwai.